bed, he answered them, and he said, he that made me whole said to me, take up thy bed and walk. Mwari wakudzwa nekuda kweshoko rawo. Pano paita nyaya ndaitarisira vanhu kucelebrate kuporeswa kwemurume uyu, but zvanzi vanhu vanga vane ma-questions kumunhu aporeswa vasiri kutenda nekufara. Murume uyu aigara padziva apa aporeswa, but vanhu vakamuona apora vakaignora yekuporeswa, vakati sei watakura nhoo yako iyo iri Sabata. Vanhu vandaitarisira kuti vachafara kuti murume uyu apora vanga vaine ma-questions anotaridza kuti havasi kufara. Vari kuti watakurirei meti iro riri Sabata, havasi kuti waporerei. Vekupora vanenge varikutoignora, havana basa nayo, vada kutsvaga problem yaaita kwete problem yaasoroverwa. Yake problem ndeyekuti 38 years ane problem padziva. Jesu auya ndokubva muporesa. Instead yekuti vati une dambudziko rapera, vari kuti une dambudziko rawatanga. Watakurirei meti kwete kuti waporerei. Hapana ari kucelebrate naye, hapana ari kufara kuti wapora, hawango watambura stereki. Vari kuti even watopora une imwe problem yawatanga, watakurirei. Ndo panoti munhu tsana. Ndaitarisira vanhu kufara kuti shasha aporeswa. 38 zine nhamo paBethsaida, but vanhu pavakamuona apora vakati kupora tinoisa pasaidi, watakurirei meti iyo iri Sabata. Saka dzimwe nguva vanhu vaunotarisira kuti vachafara kana zvako zvaita, ndine bad news, vamwe vacho vada kutsvaga problem kana zvaita. PaBethsaida pane shasha yapora, zvichida hatina kukama nayo zvedu, but nokuti munhu anga ane nhamo yatakaona achitambura nayo, tafanirwa kungomusvika ruoko kana kupembera kuti zvakakosha Mwari 38 years nhasi zvazoitawo tifare newe. But instead yekufara naye vakati tsano tine mubvunzo yekupora hatina basa nawe, watakurirei meti. Kudati iye wapora but watotanga futi imwe problem yekutakura zvinhu. Iye manje ndokubva aita karafu kanenge kane kachokwadi so. Danzayo andiporesa manje ndiyawo ndakutodhila naye so far. Andiporesa ndiyati takura imamporese imbomirai makadaro. Ndakuita zvanoporesa. Ukaziva Mwari kwaakakubvisa nezvaari kuita muupenyu hwako, kumwe kuzomiswa kuzopiwa maconditions nevanhu zviri easy kuignora nokuti unoziva kwaakakubvisa. 38 years paBethsaida, hapana ari kufara newe. Vanhu vari kutsvaga kuti problem yawasimudzawo nhasi ndei. Saka uchazviona nenhamo yeSau inayo, hakuna anokubvunza. Kungozobata kuti mari mbichana, vanhu vane mubvunzo kuti akaiwana sei, but hapana ari kubvunza kuti nhamo iyo waiwana sei. Ndo panoti munhu nhamo yako haidi kutsvagirwa kunzi yakauya sei, asi ukaita mari unotumirwa vanhu vanokuvheta kuti idhiri ripi zvafamba sei, haana kutsotsa munhu here, but panhamo iyoyi hapana ari kumboinvestigate, vanongoti ndeyako. Unenge munhu aona goridhe muyadhi make mumba pamba, zvikangozikanwa chete nepolisi pandoiswa fence ndeyenyika, asi pakawanikwa mbanje ndeyako. Vakuru pakawanikwa mbanje ndeyako, ende nyaya yacho uchaitanangura kumberi. Asi tikawana goridhe pakuti tinotendera kuti mugosuduruka muchakombedzedwa nehurumende nokuti zvinhu ndezvenyika. Wai nokuti zvine mari yazvo. But kana riri dambudziko nderako. Hapana ari kunetseka sei uchitambura kusvika level iyi, hapana. But ingobata shoma, wanzi hapana wakavhara here, vanhu vana mashuwa nawo pamwe kuromba, kuti ipapo wakaromberwa kana basa nazvo kuti utambure. But ingoita breakthrough ndiwo wakurombawo. Yekuti kuna akabata kuti usvike pauri apa, havana problem nayo. But ukangoda kungoita break out musystem iyoyi, unozwa kuti akabata. Kwapo pauri kubatwa nenhamo iyi ndavasiri worried. Ndo panoti munhu. Ndatini ndaitarisira kuti paBethsaida tikaona shasha yapora, totanga kuti jaivha nayo kuti zvaita bamune nayo wamasimuka. Zvanzi paakangopora, vanatsvaga yaari kutadza. Zvanzi watakurirei meti. Kwete waporerei, watakurirei. Wai nokuti nhasi iSabata. Shuwa vanhu vakudhila iSabata, vakukanganwa kupora kweshasha.
shasha yatambura 30 years yaporeswa vanhu vakutaiwa nhasi sabata saka waufanirwa kudai ko iyo nhamo payaindibata musi wesabata inhamo sinombogara nayo pasi kuti apo wakufarisa isabata enda wakadzvanya munhu kudaro but kana munhu apora manje ndopakutsanangurwa kuchengetwa kwaro yeti iro tichirichengeta kudaro tanga tingoriwo padziva tine nhamo dzedu saka murume uyu iye paakaporeswa akapiwa condition yekunzi carry your mate haisi healing kupora wapora kutakura mate ndozvinodiwa naJesu achimbotakurirei ndoyandautsanangura iyoyi ndopane maridzo yangu number 1 ari kutakuriswa mate nokuti paasvikirwa akarara nzvimbo ine competition kuti yaiva comfort zone yakamukanganisa iye ndopaairara panhoo saka paakauya Jesu ara ndinoda kupora here akati pano ndinotangirwa ko zvinoita kuti mutangirwa ndimune makarara ndinoona kuti kune vanhu vane problems today kwete nekuti vakaroiwa but vakangorarawo zvavo kurara unokuziva kayo kanza vanhu vachiti dzakarara zvinoti dzatorara hopeka kurara kwekurara mulife chaimo kuti hauna kuroiwayo kungoti wakangorarawo zvako saka pane panodhimanda competition nekuva active saka murume uyu anga akarara saka Jesu bari kuti carry your mate ari kuti problem imwe yako wairara nzvimbo isingadiwe kurara saka ukasiya mate mumwe mfana akararawo achiita problems yako saka kutakura mate kubatira vasara kuti apararwe saka kutakura mate handizvo zvaari kuda chaari kuda healing saka iye aporeswa saka Jesu paari kuti takura ari kumupa chandinoti a reminder for you to continue to worship God. Why? Because ukauya kuzonamata Mwari nokuti une dambudziko rikapera it's hard for you kuramba uchinamata nokuti chakakudriva kuzonamata Mwari waida kunamatirwa tuwane basa saka ukariwana kufunga kwako uchaingei mubvunzo kana wakanamata kuti unoda kuzororwa hanzvadzi yangu kana warorwa mubvunzo wangu unobva wati unenge wakuzonamatirei nokuti yawaida yeso ukaenda kuchipatara uchida kuiswa plaster paruoko wakakuvara ukaiswa plaster ukapora next week unoenda futi hospital waienda nokuti wairwara ukapora unozokuona gore ucharwara saka itsika yevanhu yekuti kana dambudziko rasorovhwa kuchechi hakuwiwe saka Jesu paari kuti carry your mate ari kumupa inonzi a reminder to worship ireminder pakudi pese paanoda kufarisa kwese kwaenda akatarisa mate inomudza tano takambochovha takarara panapa mukaona maakufamba kudai ndiJesu saka musazokanganwa kutenda Mwari saka kana une mate une reminder to worship ukakanganwa kwavakakubvisa unokanganwa kumunamata mangwana why because unoita sekunge yaiva right yako murume ari kunzi carry your mate and go ari kunzi kwese kwauchaenda vanhu vakavada kubvunza kuti kuchii chaudatakura unobva wangoti asi Kristu zvaakandiitira chandakatakura ichi chaimbonditakura mate is a reminder ukaziva Mwari kwaangakubvisa haufoswa haupushwa haukumbirwa kunzi ombera namata Mwari rumidza Mwari izvozvo zvega that reminder can push you to honor and worship God. Amen. Amen. Saka kukanganwa muvanhu kuriko Mwari usvika panoyambira vana veIsraeri kuti musazokanganwa kuti ndini Jehovha Mwari wenyu akakubvisa Ijipita. Why? Because maakugara dzimba dzamusina kuvaka kuKenani zvinoita kuti munzwe kuti makarongeka gamba makatorwa muri nhapwa Mwari akakuwanirai nyasha saka uchaona kuti vazhinji izvozvo zvinoita kuti vakanganwe condition yavava nemanira aita zvinhu saka anotoda kutokwenya udzimu wedu ngonamatawo so ayo achanamata kana zvaoma manje kana munhu auya kuzonamata zvaoma auye kuzonamata kazhinji anouya kuzonamatirwa nokuti kunamata kuuya kuzoita zvinotaura Mwari kunamatirwa kuti Mwari wacho ngaandibatsire zvinhu hazvina kumira mushe. A reminder inodika mulife mako usakangana Mwari kwaakakubvisa usakanganwe Mwari zvaakaita muupenyu hwako nekuda kwokuti zvakanaka kana zvauya
zvinoita kuti vanhu vafungidzira kuti vanobvira vafudza mombe. Nori pale pamwe pekuti history yako unosvika pakunyara nayo. Kwete present yako, history yako yati yakatonakira kuti vamwe vazive kuti Mwari kana aine nyasha neupenyu hwako kunobviwa. That's why sometimes it's hard for the prophet to tell the congregation kuti aimboputa mbanje. Anonzwa kuti nemabodyguard handinaoni status hazvichaita. That's why unoona Jesu paanokumbira kuna region kuti aiwa enda unodza vanhu Mwari zvaakuitira. Mwari vanoda kuti kana ivo vaparidzwa through a testimony, vamwe vanhu vave nekuziva kuti Mwari unobvisa vanhu ikoko. One day I had a challenge to my kids. Vana vangu vati kurei. My first born, she's 26, she's married, dating mzukuru. So vaibo worried when I minister njimbupa background testimony. Kuti atemboenda kuzvifewe. But they didn't have so. Those as white musho. But ndinoziva Mwari kwakandibvisa handigone kunyara nazvo. Ndinoda kuti vanhu vazizive kuti kunobviwa. Why? Because mabishop mama munoona aitomboenda ikoko. But hazviti kuti vataure nekuda kwekuremekedzwa kwavapo. Yet kuri kuhinda carrying of the mat. Jesu sei mati murume atakure mat. Inyaya yekuti kwaachaenda vamwe vanhu vakumuremekedza akupika step. Vanozobvunza kuti ndaareka step ikeisa kochimeti ndechei. Oudza vanhu kuti kuna Jesu akandibvisa panhoo. It becomes a reminder. Imharidzo kutakura meti, kutakura a testimony yekuti vamwe vanhu vazive kuti Mwari une nyasha neupenyu hwevanhu. Saka panguva yekupupura bishop apupure, prophet apupure, pastor apupure, takabviswa muprogram yacho. Saka muchitiona kunge tiri masuperhuman, takanzi rasai mameti. Takaraswa mameti isu. Ukati kuti mwana wesangano ndoda kupupura unasi unotaiwa father aiwa. Yeti wamuri kuti father ava kwawakaonekwa vakarara naJehovha dai vatakura meti maivhunduka. Tairara ikoko. Unokuziva ikoko. Kutozomuka kuseni wangu ndichienda jo. Tairara ikoko. Saka timanguva ndeza kuti takarasa mameti. Iye Jesu achiti carry your mat. Unacho chekuudza vanhu nezvawakaitirwa naMwari nekwawakabva nezvawakasangana nazvo. But dzimwe nguva nekuda kwestatus, respect yavapo, zviti kuti utaure. Unosvika pakunzwa kakunyara so. Kaunzwa pakuti saka vanozondiona sei. Ivo vachindiremekedza maremekedzero esa. Ndoudza ndakamborara kugirlfriend indaa bishop hazviite. Yet there is somebody waiting for such a testimony. Unozvari pamwe pacho hapari kuti ndiparidze Jesu. Panoda kuti ndikuudze zvaakandiitira chete. Wobva neassurance yekuti newanokuitirawo because kunobviwa. Saka problem yatakaita takakandiswa. Uri kunzwa vanhu havana kuti vaporereika. Zvanzi sei watakura meti. Kuti testimony yaKristu hatiine. Toda Jesu anotaurwa but asingaexiste muvanhu, asingaite zvinhu muvanhu, anongoparidzwa chete. Saka watakurirei? Kwete kuti waporerei? Inaitaisira vanhu pabhechisaita kufara kuti shasha yapora kwamana 38 years vanhu purudzai munhu apora. Instead yekuti apora vakatsvaga imwe problem kumunhu apora kuti unepa wakukanya futi watakura meti iri Saturday. Varume musati maona kukanya kwangu, mari kuona kunaka kwaMwari. Handisi kuramba kuti meti iri kukubatai batai, but munozara kuti 38 years varume why pasina celebration. Uzati ndinodadisa kuti 38 years wakarara usinobvira wafamba. Kana musi waunofamba panofanirwa kutiswa kana kunyorwa mubepa kuti pane shasha yafamba for 38 years yakarara. But instead yekuti vanhu vapembere vakati tsvagai chaari kutadza atakura meti. Why do you carry your mat? Kwa vanovengera iye mat. Vanoziva kuti iye mat ine chekuita naJesu. Why? Because ndopa wabviswa. I-living testimony. I-reminder yekuti varume musanda kushumira naitombowa mukorokoza kumazowo. Ndokwanda kurira kumazowo. But hazviite kuti bishop wamire pamberi pechechi wati taikorokoza. Status yacho haichaita. Vakarasiswa meti pasi. Chechi inofunga kuti vafundisi masuperhuman. Hatinabvira tapfuura nekwamuri ikoko. Kunobviwa nyasha dziriko. Wainwiwa. Uchitodhairitwa soinzwa kuti chiri boyish.
basi mwaruni nyasha kunubviwa nyasha dziriko vati dambudziko rataita takasangana nevanhu vakati kandai meti pasi status yenyu baba aite kuti vanesangano vazive kuti makamborara girlfriend azviite vaudzei ngoti kudenga kuti kunozorora kumusha. Why do you carry your mate? I will carry this mate to testify the goodness of the Lord. Ndoko akandibvisa ini. So dambudziko rataita manje nderekuti chatiri kudai healing nokuti murume zvaida pabetsaida kuporeswa yekutakura mate. It was a command yaKristu. Carry your mate, rise up, ndoyaanoda. Carry your mate, ndoinodiwa neamuporesa. Sa problem yedu yaanoda hatitenderwe kuita, toda kuti aite yatiri kuda. Ukagadzira type yechechiyo kunozara. Yai kwandiri makaneta makaremerwa chakupa izororo, vanhu vanoda kuzorora. Kunozara. Ukazoverenga pamberi pacho chete vakubuda 1-1. Matthew 11:28 yai kwandiri makaneta makaremerwa chakupa izororo. 29 takurai joki rangu. Takura futi. Isarimbo yatakaremerwa saka kutura mutoro kuchinja type yemutoro kwete kusiya mutoro. Jesu vati takurai rangu nokuti rakareruka. So pacaring apa. Saka mutacheche kuti unoona tokunamatira zvako zvinoita vanhu vanoida. Why? Because haina the caring part of the story. Ine pekuti unongoya tobata musoro to declare zvinhu zvako zvakufamba. Type yechechiyo ndeko hotspotana. Kuna ndoko hotspot akangosuduruka chete zvichashanda. Wazofana kugara uchiwa uchinamatirwa because haunamati. Unopinda chechi haunamati. Unoda kugara uchinamatirwa chete. Unoda kubatwa musoro, haudi kubatwa mukati. So vanhu vakamuendera murume vakati waka, why are you killing your mate? Kwarume inda musoro kuona ndapora. Inda musoro kuona zvaitwa naJesu. Inda makungotsvaga nyaya dzangu chete vatakurire mate ndokubva andiporesa. Ukaziva Mwari zvaakakuitira hautadze kuitira Mwari zvaanotaura. And I'll repeat. Murume zvanzi andiporesa ndiye andititakura. Ukaziva Mwari zvaakuitira unoita nharo kuramba uchiitira Mwari zvaanoda kuti uite. Ukaona public povo ichikurambidza kuitira Mwari inyaya yekuti nawo wacho wakanganwa kwaakakubvisa nezvaakakuitira. I had my friends vakauya pakuwadzana 4 parengi tichitaka kuparisa 2006. Sonza wangu iyo uri kutamba imanje kai unoti makisawo so yakatanga rini kai indava kutonzi indava kuparidza Kristu. Yeti pandairwara kudomboshawo 2005 ndine TB ndabeyond ndasakara hakuna akateera same face hakuna akati indava. Mwari vandiporesa ndakutaura kunaka kwaMwari onzi bati indava. Unoona type yemunhu avati bati Mwari akurwira shamwari wangotoenda kai zvatoparara kai. Unoziva kuti ukaona uri Roger wakunzi uri mwana wepano don't worry rent warwara. Wozi ukama weRoger naLandlord imari. But kana Landlord akunzwisisa uchirwara so akusi kunzwisisa kuona kuti kuenda. Don't worry uri mwana wepano. Kutonga rini futi. Nengo warwara. Kuchemwa kuonekwa. So waenda wa beyond repair. Mwari wakubata nenyasha dzavo. Wopiwa the another opportunity to bounce back. Watanga kuti Mwari wakanaka. Unzwa mafesa ako akuti bati ndawa so. Magisawo zvechechi so. Usidai chechi chairi odaka umuri muchechi manje pa road here. Vanonzwa Mwari kuchechi ka. Mwari wepanzo ya kana kuna nokuchechi ndikutofurira wapfana. Unofunga washaya zvekuita. Yatara anoerenga rinoti kune vavhangeri. Vanofana kuva vachiparidza munzvimbo marketplace mubhazi kuti vanhu vazive Mwari. Iye Mwari wake ndewekuchechi chete. Panze abude. Yeti ukavhura bhuku rako the gospel ku New Testament yacho 3/4 of the miracles happened outside church. That's why chirema chepabheti kutotanga paActs chapter 3 munhu akaporera kunze kwechechi kwete akatozopinda muchechi apora pageti kwete mukati. Mamiracles mazhinji Mwari anodemonstrate outside not inside. Because he wants to win the outside to come inside. Amen.
ayuti kwakaibata ndosaka paakadona kuchiti kwaona prayer akadonera panza azandomuka ndikadonera panza why because mchechi mamafira ananiya na Safira kuchechi kunofira vanhu bata zvokutamba nechechi unofira imomo warachita zvinhu panze wochipinda mukati obva unofira mukati. Why are you carrying your mat? Why are you healed? Kwete kuti vafanira kuti amani yapora vari kuti nyange aporeswa zvake but enda akuita zvinotaura Jesu wacho. Why? Because vanhu vanoda kuti Jesu aite zvavanotaura but havadi kuti vachiitawo zvaanotaura. Saka usatakure meti yako isa pasi. Why? Because isabata. Chirwere hamutaure nacho chinobatira vanhu musi wesabata. Inda akubata sabata ndichirwara ndikaporeswa kuti ndichiteerera mukuru wesabata racho hazvichaita. Which means vanhu palaw vanga vane strength but pamachallenges vaingoignore zvakadaro. Vaiti sabata robatwa munhu akabatwa nemasituations ake hazvina basa. Ukaporeswa ukamuteerera you become a problem. Watakurire imeti. So it's a challenge to most of the preachers. Why? Because meti takarikandiswa pasi nestatus. You can't tell people to wairara kuhure wa prophet. Why? Unonzwa seungazviite vanhu vazowe one on one. Imagine bishop wako kuda pachena ndaitamba njuga kana zvigure unotsona kuti pano takuwara. So meti iyo vakanzi varase nekuda kwestatus. Yet somebody is still there asingazivi kuti Mwari anobvisa vanhu ikoko. Paanoziziva sei nekuti vakabviswa ikoko vakaita secret vakakanda meti pasi ya secret. Pakuda munhu anoti maorume meti iyi ndopandaiswera but murume anonzi Jesu wandiwanira nyasha. Vese vatinoona sekunge vanhu vari super vari more powerful. Vanhu vanga vari ordinary wakawanirwa super grace naJehovha. Hakuna great man of God, kuna great God using a man. Vane nyaya dzavo nokuti vanhu but status nimamiriro eupenyu anoita kuti vanhu vasvike pavanokanda meti apa uyairambidzwa atori nani isitokanda tega. Unoziva kuti kameti ndikekuviga akatimu rikaziva kuti ndaitamba zvigure paipa pano. Yeti Mwari unoda kuti muzive kuti tai vako asi wakatiwanira nyasha. Why are you carrying your mat? Haisi statement yekufara ndeyekuti izvi zvaitwa naJesu viga. Vanhu ngavangoziva Jesu but ngavaregere kuziva kuti newe une nyaya dzako. Eopi profeti wakanzwa muZimbabwe anokuti ndakarara kugirlfriend hazviite anoluza status. Hallelujah. Kuremekedzwa kwake kungatize pakereke. Saka meti iyo yekuti akabviswa naJesu ikoko ya secret. Public inozoti kudii. But I want to tell you this. Hakuna great man of God. There is a great God. Hallelujah. Mercy. Yeah. We are just human beings. Yeah. Tinema issues. Yeah. Akatiitwa nyasha na Mwari. Titimire pano nasi. Hallelujah. Munhu apora pana rumbufara apa. Varume ndonyaya dzinofadza idzi. 38 years munhu ari pabetsaidha dhera anosimuka vanhu vanosimudza mabhana kana kuimba nziyo kuti Jesu wakanaka shasha yapora. Havanambodaro. Vakatsvaga imwe problem kumunhu apedzerwa problem. Wapora no problem. Kometi uri kutakurirei? Aizve. Yekutakurwa kwemeti hamuifarire. Koika inofadza yekuti ndaporeswa naJesu avari kuignore. Iwewe chirega kufurirwa nevanhu kuignore kutakura meti nokuti waporeswa. Hallelujah. Meti must be a reminder to most of them. Yes. Meti yako ngaiudze vanhu kuti tsano uku kunobviwa Mwari une nyasha. Yeah. Kuma une kwaiendwa. Yeah. Kubvawo kwairarwa. Yeah. Ino painonyora kuti Samson akarara kumba kwechife. Samson aishandiswa naMwari. Ina Bible isina kunyara kuti a man of God angazobudiwa munharaunda. Andikwanza Bible ichiti akarara kumba kwechife. Aitaura zvakawanda unopedza wega. Akutandarwe. Ai. Baringa.
So pakabuda ine power yekutakura magate haisina kuti kuaraya kuri right kunoti Mwari une nyasha naSamson zvaita zvinonyangadza but nyasha dzaMwari huru. Hallelujah. Vanhu ngavazive Mwari kwaakatitora akatibvisa. Because vamwe vedu vachiri ikoko kunobvika nyasha dziriko. Kana Mwari akatitora iko kuti chirara kumba kwehure nhasi ngaye pressure he can do better with you. Hallelujah. Unobvira kutomurara ikoko kwacho. Ndakati vhangeri renyasha riri tsiki pakudai mani rinonyanyonakidza akaitirwa nyasha dzacho darika ari kunzwa. Waibva ndikapupura ndakarara kumba kwehure unonzwa seunge wakaita losa unobvira waenda kuenda womwe wakaenda. Sokuti chienda manje hazvichaita ratoparidzwa baba. Vamweni vakamutandara kumana. That's grace for you. Hallelujah. Varume nawo yotakura mete haisi yakujairika. Vanhu vazhinji vatinoCelebrate vatinobhiga so vakaviga mameti. They've been challenged nemasystems emunyika kuti manje ko zvikazobuda mubepa kuti bishop vaimborara kuhure, we lose followers. You will lose followers, not believers. Generation yedu ine mafans haina vatendi. Kana chitoparidza asi utsvaga mafans totsvaga vanotenda muna Kristu vaponeswe. Hallelujah. Zvekuti wafarira bishop is another story, but wagamuchira Jesu is the best story. Hallelujah. Hama dzangu nyaya dzatiri nadzo vazhinji dai vamwe vedu vakatoponeswa but mameta atakarika. Why? Nekuda kwekuti society mazano kune Facebook ka kungobuda musaga kuti takamborara kuhure ndinotrenda wapa nongobati pachete pekuti akarara kuhure pekuti asi Jesu akazondibvisa ikoko yaimwe chapter. Marani yet vamwe vachiriko Mwari ane nyasha dzekuti vabve ikoko but vari kushayiwa akabva ikoko anoudza kuti muri kuona meti tairarako. Chikuru zvamuri kuona zvakapfekwa bishop kuti vadaro manje. Bishop aitobvawo makanje unoziva kuti hazviite. Is a great general. Vari kwayo paimbotambwa makanje but hazvichaita ka. Saka vanorasa vanohide that mate yet. Jesu ari kuti carry your mate. Don't hide your testimony. It's good for others to see the goodness of the Lord. Hallelujah. Kana wainwiwa uchiparara uchiraradza nawo, don't hide that. Jesu ari kuti carry your mate. Mate ukwenda nayo kuti papublic. Unonyarei kupupura kunaka kwaMwari iye akuratidza rudo rwake. Varume kune kwataiwa kune zvaakatiitira. Vamwe they were good vakanoshandiswa naMwari. Isu vamwe good God akatinhunga tiri ikoko. Hatina pekunongedzera hatisiwana mabishop anakurira muchechi isu tine nyaya dzataita. Dzekuti reference yeshamwari itoripo dzinotokuudza kuti muchinda akaoma. Tine manikname ekuti ukaanzwa ushati aiti Reza aicheke infection. Ainzana Reza ve. Unoparidzirwa noPastor Reza. Amene zvaichekwa ikoko but tatinoivacheki. Church master but kunobviwa. Hallelujah. Amen. Kunobviwa Mwari une nyasha kunobviwa. Hallelujah. Nyasha dziriko hama kunobvika actually the same yesterday. Today. Ari kuisa seat ya check master. He is the same. Problem ndeyekuti bishop wako akaviga mate. Why society yakati why are you carrying your mate? Why? Because mukatakura mate baba vanhu vakazozvinzwa ndo zvamaimboita. Because vanhu vane seini yauka shiri nemuriro wayo vairege. Saka Jesu hachachinja vanhu kana kuti shiri dzine muriro wadzo. It's different with Jesus. Kana muwawa munashe wachisikwa chitsva tarira zvekare zvapfuura. Hallelujah. So murume paakapiwa a mandate to carry the mate aipiwa a gospel to preach. Wazi vanhu vatanga vaona kuti kugara uchimeti anoenda nacho kupi. So ukakusvika pano kuti kugara uchimeti ichi wati varume 38 years ndakazvambarara apa
Pane murume anonzi Jesu akandisimudza. Saka nganotakura meti. Ukaziva Mwari kwaakakubvisa, haumanikidzwe kunamata, haufoswe, haunyengetedzwe. Tauri midaimaombira Mwari, daimaombidza uri matenda Mwari. Vamwe kwamakabva. Anozati vamwe vagarewo Marare, vamwe makaita kuuya. Kusiyana kwelife ikoko. Pamaoko yakuri kudhari mubvazo kusarira kuno. Mamwe anosiyana kaka maoko ane rori yemadomashimba kudomushawo. Ukazochovha wamuno. Bati kutouya ikoko. Saka usazofanana nevanhu vangwariwo kuno. Tine kwatakabviswa naMwari. Amen. Kushina hama dzedu dzatiri kutadza kudhonza. Why? Nekuti miti yacho takarasa. We are now superhuman. With a lot of followers on Facebook, when you big, it's hard to do that. Mike, with the girlfriend, you lose followers. I would rather lose followers and gain saints for the gospel to speak. I see generation which are my fans. We are looking for believers, people who want to be saved. Why when the Kalema fans, I'll see what they but I will find no idea the mate. Yeah. I remember the moon that Yeah. as well as one Josh. Hallelujah. Amen. Amen. The journalist here there is the Stuart Nyamayaro H-Metro, right? Yes. Later. So carrying the mate, a choice. Favor ilipo manji. Ukafamba uchitara utakandibvisa hapa, haudzoke ipapo. Ndilo kuna vanhu vakaona testimony vakadzokera futi same problem. Yesu ngwana akabvunza akati pana andibata. Swanza iwe pana unokwenda kubata Ishe. Swanza ndanzwa simba richibuda. Munhu kutowana healing but I don't keep a secret. Shikafa kumbeni zvikanzi ndini Ishe. Urikuona here kuti Mwari unosvika pakutsvaga matestimony ega. Iwo waporeswa Mwari usvika kuvheta vanhu pana apora pakatapa. Asi afanira kutobuda chete papora munhu ka. Iwo wapora wade kungoti Ishe ndapora. Vanotita kuvhetwa. Why? Because testimony iyi manje ine kakunyadzisa so. Deke ropa kumukadzi so. Saka unogona kuti kushayiwa mafollowers. Maviews anodzikira. You must carry your mate. Amen. Tsvaga munhu wanoudza kunaka kwaMwari. Uchimudza Mwari kwaakakubvisa. Why? Nokuti simba racho achiri naro is the same yesterday, today and forever. Hallelujah. Panhama yataita ndeyekuti status yataanayo, technology yako, chirungu chitaura nhasi, next year chinokandwa futi kuti musazovarairwa ka. Komana imborareko. Facebook. Uchawaita nhasi unobvoka kuta 10 years kuti munokasika wakanganwa dzaimborara. Varume, mate inotakurwa nemunhu anokoshesa zvaitirwa naMwari. Asingateereri kuti mafans anoti kudii. I've got friends, I've got relatives. Kuti vanoti kudii, I don't care. But ndikataura Mwari kwaakandibvisa is for the glory of God. Hallelujah. Why handipiwa upenyu neshamwari nehama inochengetwa naJehovha. Yes. Pandakarwara ndikaenda kunomusha ndine TB yakunofenda yakaterera. Svika mudhara akandibvunza kuti Mwari andaitamba mushe here. Ukaona vanhu vachiri kutamba neall right. Vamasvikasvika pane imwe level havateereri. But akanditeerera akandisimudza nenyasha dzake ndiKristu. Hallelujah. So handigone kunyarara. Yeah. I will carry I want us to pray. Yes. Mwari atiwanire nyasha. Uregere kunyara nerudo rwaakakuitira. Why? It can bless somebody. It can change somebody's life. Pamwe pacho hapadi kuparidzwa, pada nguvaudza vanhu kuti urikuona apa ndakapaswera asi Mwari wakanaka. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Mazviita Baba, tipewo shungu, tipewo kunzwisisa, tipewo the courage to carry the mate, to testify the goodness of Jesus, for more people to be saved. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you people. We meet again tomorrow. Same place, same time. Mfambe mnyasha. Amen. Not in that.